DJ Holy Vogue. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Chitanga jini pata siri genuine, but nothing, evilness will never bury the goodness, never. So as the darkness will never bury the light. Uchingopinda mumba chete mune rima uchingobatiza light. Rima rinongodisappear. Unoshazi raenda ko. So we don't fear. We just continue to pray for him because we are wishing for our country to be good too. Shakanaka kuti je ururi papa kwasununguka ifamba uchikanhaso ukafunga kuti unoda kuenda kudombo shava uchienda uchidzoka ndonyika tiri kuda kana tatadza kurirana papolitics haisi nyaya yekurayana inyaya yemapoints nemafake nemauya akasiyana kwete kuti zvekuti pasinaye that's not can be kana politics dzadaro hadzisiri politics dzatove demonic ende kana chinhu chademonic kana chinhu chadaro chademonic chakutoda musimba ramwari. Zimbabwe passed the age of being politics. Zimbabwe is no longer we are no longer talking about politics in our country. It's no longer about politics. Because if our politics, if our difference of seeing things, viewing things, of talking, make one of us to go down 6 feet under, apasina politics ipapa, it's no longer politics. Politics is yanga rinyaya yegame yemind game kana mind dzomwe dzikapinzawo wobvuma ndakundosheka uroko kuti hanchazokwana next time kuti dzaveko zvekuti kudai kunzi munhu ngafe zvinge zvatove nemarituals and the problem iri kuita ndekuti vamwe vacho vari mupolitics there is no longer politics as politics but yatove macultism vane zvimwari zvavanenge vachidedicata vachiita. We are dealing nevanhu DJ Holy vari so evil, vari so demonic zvekuti these people are doing some rituals akasimba. Vamwe vanondori nevagirlfriend vanogasana naDubai baba vanhu vari kuti maministers vari muzanpepa. Vamwe vari kuti pachichi vane power vamwe vacho vari muzanpepa. Vanondori nemagirlfriend anenge ari kuDubai achizvara vana vamwe vanenge vakaremara chete vachishandisa marituals chete. Ndiri kutaura chokwadi. Panenge pa 24/7 kuti marituals aende mberi. Ukananga nemhuri yake ri genuine, ukane mhuri imwe yari kushandisa marituals. Ndiri kutaura chokwadi. Unoziva here kuti vapana vazhinji vaya vanowanikwa scholarship nedzinodzi mbinga dzemuZANU-PF vakati kana kuti awanikwa scholarship nana wiki nera azoenda kuChina vakomana vasikana. Unoziva kuti vamwe vacho vazhinji in fact ngakuti vese vanozoteverwa. Unoziva here they will follow them demanding my favors from them. Vanovatevera kumascholarship avanenge vapaiwa. Takakupa scholarship saka uchationa use vamwe vachisodomaiza vachikana vakomana vachirara navo vachiita chingito kana vari vasikana vachi all that they are doing it for marituals. So people they must be aware that we are no longer dealing with the politics in Zimbabwe. It's no longer politics, but we are dealing in vanhu vari kuita marituals to keep the power, to maintain power and the money in the state. Saka zvandiri kuudza kuti mwana mangu zvoita ngedambe but ndiri kutaura chokwadi. Ese mascholars anozoteerwa. And the one thing that I want to tell you DJ Holy, never trust munhu akanobenefita kudzidza kwake kunze kwenyika akadzidziswa nemusangano achiiswa mascholarship akajoina politics. So atrasta vanhu 100%. Vanwe adza vanozoshandiswa kumberi kudzosa mafavors. Yeah, chokwadi jo. Kudzosa mafavors. Saka ndo recruiting ground. Yeah, saka never trust them. Most of them who benefited from the educational system yemusangano never trust them. Zvapano kunzi school of Hebrew chitepa ideology. Usafunga kuti kunodzidza kachiti. Kune marituals anenge achitokwa kongo itobhabhatidzwa kupidzwa brains awinadzo wewe.
ukuisa brain dzawo uchifunga mushonga same zvakaitika kuparliament kuti pakabatwa pachitwa marituals. ZANU-PF in everything that ZANU-PF holds mabuilding avo ese there are some rituals that are done there. ZANU-PF is doing some rituals everywhere. Kungave kuheroes iwo unofunga kuti ndopaona kuti vanhu vakapusa digital. I don't know why I'm saying this, maybe uchazopusa zvakatosiyana zvemarituals eZANU-PF. Vanhu vanofunga kuti Mugabe nokuda kwaita kuviga vanhu muheroes ega iye akasingadhimaiwo kuvigwa kwaita vanhu muheroes ega kwaiye akarambirei. Yeah. Akarambirei. Izvo zvinoziva here kuti kune gossip yekunzi vanhu vari kuona chipoko chaMudharaguta. Chogona chiri chokwadi, kwete kuti Mudharaguta akafa akasviba. Akazonoviga kuheroes kuya pane zvavanobvisa mapati emunhu. Unoona? Voita marituals now. Izvozvo munhu anenge akafa uyawe handiti. Imi munobvisa mapati but mweya wake unenge uchikuonayo. Unogona kusazorora. Uri kubata zvandikutaura. Oliver Mtukudzi chakaramba kuenda kuheroes. Akati iro ndipeze imba ndinovigwa musha kwedu. Iwe unofunga unoziva kuti vana Dhumisa Dhayonga mene akazovigwa kuheroes yedu takaramba. Mugabe izvo zvafunga kuti anga zviri zvokuridza magansaluti aitira vamwe akaviga vanhu vangani paheroes ega. Anga asingadiwe kunovigwa. Azvishamisi kuti Idi anoramba kunovigwa kuheroes pari. Akavigwa mumba kana akafa mwana akati akanovigwa purazi kwake. Pane marituals akasimba DJ Hall anoitwa pamashiraini aya. Kwete pamashiraini chete anotanga kuitwa to the pre-burial DJ Hall. Paanotora mabhara kune vakuru vanoenda usiku vanoita marituals avanoita because why? They understand one thing, everyone paanofa kana akangoita power kusvika major general kana sergeant kana president kana MP kana chi anenge atori nepower ainaro mabhonzo make. Mabhonzo simba raira Mwari akafa haridzokeri kudenga DJ Hall. Rinogona riri mabhonzo make. Yes. So they will take it nemishonga yavanozoita nen'anga dzavo dzavanoita vosimbisana zvotorwa zvoturikira pane vamwe vanhu. Voshandisa those powers. Iwe fungati Mugabe. Iwe question ngava ngoibvunza. Mugabe nokungwarangwara kwake kwese kuya nokuda power nokuda zvinhu zvokuti akarambire kuenda kuheroes. Vese akaramba nemutumbi wake kugarira Bhobho kuti aswiri nyama inojiwa uri mutumbi kuramba nawo. Izvo kuti Bhobho chachakaviga kupa hakuna noziva. It's a secret yena Grace. Because the guys even kunodignura kuti vanoviga vachiti kuheroes but haisi heroes. There's something that they need from him. And that system, they were doing it together when he was still alive. Yes. ZANU-PF kujoina zvigure DJ Hall. Zvigure hawo zvibudi zvokumhanya. Yeah, chokwadi cho. ZANU-PF kujoina zvigure. Chigure kana wauda uchibuda kufa. ZANU-PF musangano wevaroyi. Varoyi vanodya mwana wako voje unhasi tiri kujana kwako. Varoyi mumwe akafa vanodya nyama yake. Yeah. Saka Bhobho akaramba kunojiwa akati mjana wangu wakwana. Ndikutaura zvinhu zvichange zvandora but this is very spiritual. This is the things that were tying our nation. These are the things that are being done. Some of these things they practice them from Kuhondo. Varoma. But kune vanhu vari spiritual but in a dark world. Vanhu vemuzanu-PF. Ndinobhejera pano pandiri kuti hakuna munhu ari kuZANU-PF generation yana idhine vanotevera vasina chavakabata kuti varambe vari paya. Ndiri kukudza hakuna. Iwe nevamwe masoja vari kushandisa vana vavo kuita maaltars kuti varambe vari papower vachiramba vachikwiziridzwa nzvimbo pachisoja chavo azvinova muzanu-PF. No, ZANU-PF is just ordinary. That's why vachida maprofeti ari bogus esaya vana vebet angel mafreemason. Nebet angel is a freemason. I think no freemason. Yes. Ndizvona man ndivanenge vachigadza vanhu nokudii saka that's why vachivada vari spiritual. Kumba kwaiti anofamba nen'anga kustate house n'anga maprofita vese vengotsvuku vese anovada vana sapati anovada. Do you think it is just enough physical support? There is something spiritual that is happening. There is something that Chavaka understand.
This is the problem with Zimbabwe, DJ Hall. Zimbabwe, they just think our politics is just a mere politics, just ordinary. Especially generation yedu yavekwe. Generation yakafa pamwe yazvingaiti. Kuchivanhu kwacho vakafa. Kuchikristu chacho vakafa. Kuchikristu chacho ngokiya hapana simba raMwari ravanoiona. Vashoma vanonyazvinzwa zvandikutaura izvi. So our problem as a nation, it was a spiritual problem, which Chamisa was raised by God and discovered. Ndosaka Chamisa chivengwa nzanipe zvingaiti. Uye atora nguva yakareba kuti vamuise vamutadza. Nekuti Chamisa ndiye akanzwisisa akauya nespiritual angle yekunamata. Akamira nechikristu chake. If you do that to some people, you are an enemy. Yeah, if a man of God is a true man of God in Zimbabwe, and they make sure to not compromise. They compromise you. Usataura chokwadi as long uri popular asi kana uri pasi usingazikamwe zvakaita isu vavhangirani. But vakaita sana Endlo vakamurega achiuya inhu vachikura kana vakaona kuti vanhu vakawanda. What do they do? They compromise you. Vananyamangara vanakompromise zvavo vakazongoziva kuti havanojoina vanenge vatoona kuti hakungotaura theology but zvespiritualism zvinge zviri zvicho. But if you really grow spiritually, whether in kingdom of darkness, to understand the spiritual source power, they will come after you. They will compromise you. Yeah. Izvambe vanokompromise apa nemari ukaramba vanokuthreatena kukuraya. Vamwe vakazotora mari vachafunga kuti vakangotora. Iye ndo vachida pamwe akanenge akaramba akaudza kuti iwe topfuudza vana vako nemhuri yako nezvese zvake akatoona kuti pamwe vakatombomutera hazizotauriki zvandikutaura izvi. Vakaita senenduva pamwe akatoteerwa vakamuti tiri kuratidza tiripo yotore zvinhu ukatora zvinhu manje hava kutarisa vari kureva zvati wakompromise. Yeah, chokwadi. This is we are dealing with people who are doing spiritualism zvakasimba because they are having power. They are making, so we are dealing with nevanhu very very wicked. Yeah. So our politics in Zimbabwe, they must know this. Zimbabwean politics, they are never physical. They are different from any other politics. Maybe the only nation and got no Zimbabwe politics is Zimbabwe is spiritual in Africa, Uganda. Nana Nigeria, vachataura vachibaba. And my friends, ZNPF anodiwa stay on ZNPF. Vanhu vekuMozambique nekuMalawi. Why? Because these people are so strong in the spiritual, especially in dark world. Vanomuzvamushonga vanhu vanovada zvisingaiti. David papananga right. Ana banda nana chichiava. Nganga. Zigure. Ndo shamwari dzavo idzodzo. And vanhu vavo havafanganisana mumosque nemamalawi. Natozongoroi. Kana mishonga yakasimba ndiko inobva ikoko. Ndo shamwari dzana iti. Yeah, chokwadi. So our politics is a spiritual force. We need God to intervene. So we need to pray hard for our nation, for us. We need God. We need the spiritual force, power. Kugisa ZNPF. ZNPF haisitongoda chite physical. Physical ZNPF hamungaibvisi. Nokuriga zvese hamungaibvisi. We need to invite God kuti tikwanise kupinda tikwanise kuva liberation in our country. Because ZNPF's power was never according to physical. Yes, the plan. Yes, the management. Yes, the power of the gun. Yes, they are doing everything they are doing. But the main source of secret of ZNPF, why they remain in power for so long, it was a spiritual force. Zvese takanyeperwa hapana kubva zvinoiswa pamapassport edu mari muchichi everything. Idi akamutanga kubuda pachena zvakachitambuya nehandasteki muHarare muyamo. Watanga kubuda pachena. Zvese takanyeperwa ndikutaura chokwadi kana zvese kashirika vanoisa kanika ungoya pavakakatora hatina chokwadi chatakaudzwa zvese takanyeperwa kubva paflag yedu kunzi bra parakazodai rakazodii. Pamwe Jeff Judah hanyepe akutaura chokwadi zvinhu zvandaitaura nenichiziva zvavo. That's not a lie. Zvazo anenge mazimaratu akamira akatarisana pamheno inonzi chii logo yeZimbabwe asi mamara wanaongorora chazoona kuti anenge nyoka anenge shamba hanzwisiki. Zvakamira sei. This country of Zimbabwe was dedicated to demons. In return, those demons are given the blood for them to remain in power.
That's why you see some people care, especially Mapina Panyanga. It does not care about ordinary people. Because those are sacrificial lambs. My in the road in Gazi Ate, Marabashinda Lemvura, is sacrifice, Moteji, road is must sacrifice. They don't care. Because if they fix my roads, Jumaris Ovano Spachi. I'm revealing something that's very deep here. This is how is doing. They survive through the blood. Kana zvaramba zvomedzi nechichichi vanopinda kurova vanhu. Short sleeve clothes 208. What did they do for them to turn power? Power ranga raenda natsvangirai. What happened for them to turn the power? Yeah, vakarova vanhu. Vadambura mumaoko. 2018 power ranga raenda. What happened? Kuti ridzoka. Vafura vanhu. Vanhu vangari vakafira mutauni. Vakawandisa. Aiwa, but namba yakabuda vakanyauta 7. Vakati 7 apa vainyepa kapepe. Vainyepa zvavo ndozvavanoita but ndozvavanotaura. But wofunga vainyepere sevakamayauta number 7 or 8 yavakataura. What does number 7 mean in the central realms? What is the code of number 7? It's completeness. Why? Yeah. It's the only boy at our one. Changrai 208 was supposed to be given on throne Namgan, but Changrai to the build up 208. Kununga come to Raja Meron Divan to Ragas and Ekunganga. Couldn't go to win Bosia Shakos Christus and Pivnita so Changrai and Akunganga. That's no Pagaira Sepa Maraga Bumpy. You are no longer going to lose Zimbabwe. It doesn't make sense with 208 Changraga to win. If I change, not coming, but you can Yarara. Yeah. Anyway, Church is unfavorable election. 2018 Yagada the number, 2023 the number, 2008 Yagada number, Yagada Zilande, Yagudishi. 208 Yagada Ziladish. Could you Zambia winner? I want a banner winner. But the world keep quiet. That was the moment, that was the time. Where the nation, where the superpowers, where the United Nations was supposed to come in to help Zimbabwe, but everything went into mistake. Why? Because Changirai, he messed up. God wanted to take him there by his throne. Why does God want to put a person who's God fearing in Zimbabwean politics? Zimbabwe is going to be a center stage of preaching the true gospel, of revival gospel. Kana kuna nyika spiritual, but not in terms of darkness. Is Zimbabwe in terms of good church. Kwa kune nganga dzakachena kudharadhara nechakakara dzinonyanya kusviba dziri muZimbabwe. So God needs somebody who's very spiritual who will take this to the God Almighty Creator. Zimbabwe is going to be the center stage. That is the one who anoparidza anogona kutsanangura namabhaibheri ngemuzimbabwe. Kana siri muNigeria. Ndirati the whole world who are intelligent like Zimbabweans, hardworking like Zimbabweans, who are ukamupa bhaibheri akakutsanangura akakurovera revelation chiro mazodzawana makandiwa achikutsanangura kana chiwenga achituka zvakazvaataura. But the way how he explain, the way how people understand the deep revelation of the word of God, they are found in Zimbabwe. Zimbabwe is a spiritual nation. My broadcaster Tonga Anesa Zvese, they Zimbabwe. South Africans, they hate which one? Which people are hated by South Africans more? The Zimbabweans. Why? Do you think it's physical? There's something spiritual. South Africans, they've tried everything, but they've found something one unique about Zimbabwe. And in your xenophobia, I think Vakuma and Wemkand, Vakuna Kumsoro. Pane zvavanoziva ng'anga dzavo vachiudzwa kuti mukaregera vanhu vachikura rudzi rwavo they will take off.